kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, woturn on the notification bell, uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rino iri ringe richifambiswa kune avo vanenge vasati vaona this video, vanova vachibatsirikana nekuona nhau kubva pano paHatari 263. Kusubscribe mahara, woturn on the notification bell. Nyaya ndinozwa nhasi inyaya yemukadzi uyu anonzi Taurwi Chizhanje. Taurwi Chizhanje mukadzi iye anga ane 44 years. Mukadzi uyu anonzi Taurwi Chizhanje anga achigara kuDema, Mashonaland East Province. Dema iri kuchitungwisa ndokwanga kuchigara mukadzi uyu. Achigara kuDema kudaro, mukadzi iye anonzi Taurwi Chizhanje akawanikwa akafa musango mugomba remarara, padhuze neroad iyo inonzi Chitsvetsva Dust Road, iri niye Murisa Business Center. Ndopa akawanikwa mukadzi uyu akafa ari mugomba remarara. Chingoti rest in peace kune mukadzi uyu, ndazorere murugare. Tinge sina tarisiro yese tisingazvifungire. Macases anyanya munyika yedu yeZimbabwe, macases evanhu vanourayana pachezvavo, vanopfudzana pachezvavo. Kuraiwa kwakaitwa mukadzi uyu zvaita kuti vamwe vanhu vasari vane kutya, nekuti mapurisa paita investigation achiona body yemukadzi uyu. Body yemukadzi uyu yawanikwa akarohwa zvakaipisisa, zvidya pairadzwa pakatobuda ropa, ende ziso rake riri kunze ranga riri mubhodhoro redoro. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Ndo nyaya dzatiri kunyoresa munyika yedu yeZimbabwe. Imwe yachona isatanism, nekuti munhu apondwa, zvakafanira kuti munhu akapondwa uyu, asi ziso munhu oita ushingi hwekubvisa ziso oisa mubhodhoro redoro. Zvinosiririsa, zvinorwadza zvikuru, zvinotyisa, zvinokatyamadza. Unoona munhu achituri zidumbu rake achienda kunouraya mwana wevhu, achienda kunouraya munhu akafanana naiye. Uyu munhu ari kufananidzwa nehuku, upenyu hwemunhu huri kufananidzwa nehwehuku. Vanhu vari kuSouth Africa, macomments andiri wenyoresiva pano paYouTube channel vari kuti South Africa zvatove nani pane macases ari kubuda kunyika yeZimbabwe. Zimbabwe taimboiziva iri nyika ine runyararo, ine peace. Dzaenzara here? Chii chiri kuitika munyika yedu yeZimbabwe? Ndachitaureiwo zvatinofunga kucomment section, nekusubscribe nekuturn on the notification bell. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love.